Say guys, nasi silipa day no number ani. Takatoja lost count. We are part of the platoon. Right plastic side dish. Nasi. Rapongo. Sister Zero. Oere. Tasara masara eh? Say bas. Basandrori. Tuesday. Nasi mripale for iplacho. Musara nasi tiripale for plaster. Mukati meteleti. Ne bath. Titarisira kuti tinge tichipesa mangwana. Pesa mangwana. Sinotele wambopinde yotita kutokanganisa iyi. Zvakasununguka kupinda. Toda kumbopinda. Takutopinda kuti vaviri ndibotokwana ere. Muchapoda kupindawo. Handisi kukumere. Uyai mutape. Apa makaita chieri mali. Uyai we. Ndexei mutape. Sabaka kupre mtazozembera vadzirede asata uma mutape. Zisina dambudziko. Kuzwa 3 people. Bathroom. Unozode wapa kuti pakaboka. Hapana. So light. Rinongochekera. Unofana kungoresa mbarakadiro. Rina dambudziko. Zvakanaka. Nona vapedza kuplaster wati kumuchazoita wati iri kubuda nekuseri kuna uyu. Papa ngusarira mbichana apa. Yobva mazopagadzirisira. Titopesa. Saka uratidza tasaoni. Saka kubva apa kusvika muzasi umu vatoita plastering yavo kunoku divirira variri vaita but apa vasati vapedza kupagadzira kupa unozvita sei kuskima kuhudhena then uku kuna mutape kwatorohwa kwesoku then uku kumutape makanyanya kuzembera apa right parohwa futi saka apa ndo pamuri kudhina napo kapa right ishama famba ndosaka maiti muda kutobva mangopedza netoilet kawani mutape haisi toilet yeibva machiisa too comfortable muchaiona samuigezeri ndini ndinotovhura yakera tinetakaita mutsotse mumwezi wakaita basa pano inongoita mutsetse vanhu vamupedzisira kuchiburi chamaire vacho ufanira kubvisa mvura inotasi tichabhora muche zvekuzobvorera mumvura repapisa kapa apa toipa inozobuda napo mogadzira chinhu chacho kuzviyomba yaiswa chipaipi chinoita ndorasa mvura panze chipaipi kwete chingori chiburi chipaipi kuenda kachipaipi chipaipi chinovipi togora kunobvunza vana vamutape kuti havana kachipaipi kemabhasikoro here kungoti zviya zvitikitiki sapa zvapo mozodii panogadzirwa panoitwa sei panenge kwakundoti vozogadzirisa kunoenda muchi hapatina chiya chinobuda nemvura chiya munenge chakaita sekuvakirirwa so chipaipi ichocho ndochinoenda nechi mukuisa chipaipi ndochinoenda nemvura no problem pachimwe chandikaona kwamuchairi kusara kwana ndochambuda but still I think hazvichatobuda because yenyu yakaita mudenga kudai right handei pashe for the people aiwe zvinoda kutanga kwekupedzisira hakuna vanhu vachapinda mubathroom vari vatatu right chouya kunoku saka apa pane zvinhu zvatiri kurongwa kuti tinge tichati design amozvichabuda here zvatoda kuti vaite ipapapa we are not sure zvichabuda sei saka ndo zviripo ipapapa vataita imwe plastering pambombosara pakadero kuti vatiite zvimastodito zvinhu but ukukikaenda kumuro maybe yotangarasa munhu sati chinenge chakareba zvatangira pale so gumira saka toti 1 2 3 4 nazoti vachionawo akuenda kutsima vachionawo saka changoona apongo zena mutakaisa secret mozongoona stondido nako kavanyengerera sei havakuudzi hazviiti touya munouya kuno zvamatofamba ndima dzake dziri kutoenda apa payatodii apa paisakudii yatopera apa patopera saka sofa toda kuti tichinama apa pesa apa tikanama kudai kusvika muzasi umu kutosvika pesi pasi ndichakusiyewo nditakuwa musana wangu wakugwadzenyi
Noti tikumvitise simende iri pasi apa. Azviti. Saka simende. Apa mozopapesa mangwana. Tichipesa nepasi. Yaona pali mavise edu guys. Ari. Mavise ari padivi nepachazita pagomba guys. Vakonga mulevesi. Hapana pressures. Nepekuti hapasari poshanda. Hapasari poshanda. Yeah, but anyway, very jaggy. Saka ndoshi kudai ndibudi zvivana. Varatidza vari ipapapo kwavari kusaidu. Saka apa saka tiro jakarebe kana vamutapi vaka vachikwana kusvika level iri. Ichi chiro jakareba. Amufi makadhumira apa. Sokwadi zvinokuti mutapi rwakareba kwa. Ndakadhumira wani. Watonona. Usvodi. Kuzvikuita sei kudedemera. Kudedemera. Nenda yekutadza kutonona pachemba. Bora iti. Wow. Saka pasara pati kuti pakanyanya kukura sofa mukati umu. Matopedza. Matova kutopera. Apa mozongoita mangwana maybe. Saka kuseri kumazodi tonje. Kete pesa mangwana. Chimboenda kure umboona zvabuda zvakaita turi so far so umboona kuti zvakamira sei. Saka matisa chiseva chacho chichazoiswa kuti pamusoro papa munozodzidziswa mapepa vaya. Zvipepa zvozosungira kana wow. Saka zviri fani pakuti wazari patakashanda takaoshanda pana pataitoneswa kwezvimuseka papasina mubvurika pana sinototone shedi yazvikoko manje ndinongoona kicheni yarapo shedi inenge yachibva nozwa jojo akuvata mushedi so vata mushedi so ndazokuseka hande kubhedroom yachikufuze apongu saka pane nhau iri kunetsa stereki yevanhu vari kuti komaheji so soka mukona maheji athingi akati wande asara ari apa pakona saka vamutapira kwauza vati mashemarienzi ari kuchema nenyaya yemaheji kuti komaheji aya achiri kuiteiko akangoti njanjandara tikati no nhau iri kandee kuti vanhu vanonge vasingahwisiso dzimwe nguva kuti vana mutapi vachoni vatinoshanda navo kuti vanotibatsira vanenge vane mango zvimwe zvinhu zvavanenge vachiita saka zvotora nguva kuti vati apa saka mutape nhasi vazombokweva mamwe saka ndofanguva kuti amboti tapudzikei especially ipapapa pavakamira pagomba apapa amboti tapudzikei saka zoti mangwana mukwasa kumatsenga mamwe kakweti kudoka maheji mangwana kungoti zvinhu zvinongoti zvinowanda because kana uri mutape unonga uchida noapo neapo pane program yakati nhasi pane program yekutoti vanhu vari kumwa mapirisi kwaibhiyachiya so then nezuro takadaidzira vanhu vamwe vauya vamwe havana kuuya asi kuti maheji aya tofunga tamadhodha tikana masiya patasanyaka kuzasi kusango saka tinoti aiwa tiri mundima kushanda mangwana tinodhonza ndofunga mangwana panenge paclear zvekuti amwe angazosara hawo but ndinofunga tinenge tambotambudza kuti pawanike kuoneka kuti tishuwa basa riri kushanda because takuda kupedza saka ndofunga pakudiwa smartness panzvimbo yacho especially divi mangwana ndofunga motombotanga nedivi iro toilet yedu iyo kuitira kuti ichionekwa kuti pane toilet pambapo zvinotenda tinozvitenda zvikuru tiri kushanda asi motinenge makutozodza vengi kuti akatanga kutungira apota achipuruma haisi nyaya iyoyo ingazoita hayo nhiri asi kuti tinenge tataura handei ukokokuti ozambo asemende tiri kufamba
masikati plaki ndanoratidza toni mvura iyi iri kudirwa unfortunately kudare basi yapa saka zvisora paita kuoma kudai zvozoitika chii saka moti yasimba sofa muzodzipfekere bhutidzo saka pakaoma ipo pange wada kupota pachikodirwa mvura nzito saka ndo zvavanofanira kuti wana muchaneta nditi kuti pakangooma okupira kuti kunonge pari kusara pakaoma nguva zhinji panhu papapo iri pakatosiyani pamwe pakungosarike pakuchererwa ipo saka nhasi ndo day number 2 muchidai mangwana day number 3 tode kupesera day 4 kwakusa do adhundo ngatoita zvariko maglasses azido asati atenga tofana kutenga ticharongwa mangwana tifanira kufamba sei vati mangwana tifanira kutora zvinhu samwe muchavamezha nhasi akakutera sei mangwana tifanira kuenda nemi kunotorawo saka mangwana tokurodya mama kusena titi because mangwana vanovhura kuma 8 saka vanavanengamukira na 5 mutombo usina kuita rimwe basa 8 o'clock ndokutora toenda uko uyu wosara chita zvinhu mwenyu toenda because since ndapechesa ndakundozvitora nhasi pamangwana saka ndongoisa zvese mangwana zvigare zvatopa nzvimbo mangwana because vanangoda kuona kuti takabvisa saka zvinhu zviripi ende ndavazvona ndatora mari yacho saka zvinhu zviripi ndabhadhira futi saka zvinhu zviripi saka ndida kuti tinge tiri vanhu vari trustworthy futi saka mangwana ndo zvatichaita tichauya momezha munyora pese momezha even nepakicheni kuti yakaita anenge asina zvozototengerwa izvi saka tinawo zvinyora ndezvakaita zvimaindoske ko izvo zvibasa zvebasa ichichi chinenge chichibatsiridza kuti vanhu vakanga vavhura windo havaira handiti